rakanyorwa zita rake. Ati hatina kumbodzwa kufamba kwake naMwari. So mubvunzo wangu wangu ramba uchingonetsa kuti why Ruth? Why Ruth? Because pane musi wataitaura mudzimai wangu achitaura nevakadzi vari muBhaibheri, achitaura kuti ndikati yacho because vacho vashoma vacho varimo vakafamba neshoko, vakatofamba munzira dzaMwari chaizvo chaizvo. So pedzi nguva yakati rebei ndinoti tivhure kuna Ruth, totangira pana Ruth pavhesi 4. So apa Naomi anova iye anga ari muIsraeri, anga afirwa nevana vake, madzimai avo asara asina vana. So she was taking Anna Ruth on property. Munhu akuzopera zvangu kwangu kumisha kwedu because apasina chandichagadzira kuno because changa chamunze kukunyenza. So havangawanza futi kuti kunyika kwavo zvaita sei Mwari avacheuka avakanganira. So vakati ndingakuisire madzimai avo vari vaviri regaende vasisunungure vaende kudzimba dzavo. But ndakagara apa ndazongodzwa mandiri kuti ndinotarisa kuti what who are Moabites? Moabites are descendants are Lot. So vatori neukama nayo. So ndokandabva ndaitwa zvakanaka ndikati okay, but vanga vakutonyenza avo vari kwauri vakutenda mune zvimari zvavo vari kwauri. So ndikumbira kuti so chapter 1 this way. Ruth chapter 1 verse 4. And they took them wives of women of Moab. The name of one was Orpah, and the name of the other Ruth. And they dwelt there about 10 years. And Mahlon and Chilion died also, both of them. And the woman was left of her 2 sons and her husband. Then she arose with her daughters-in-law, that she might return from the country of Moab, for she had heard in the country of Moab how that the Lord had visited his people in giving them bread. Verse 15. Verse 14. 13. Would ye tarry for them till they are grown? Would ye tarry for them till they are grown? Would ye stay for them from having husbands? Nay, my daughters, for it grieved me much for your sakes, that the hand of God, the Lord, is gone out against me. And they lifted up their voice and wept again, and Orpah kissed her mother-in-law, but Ruth clave unto her. And she said, Behold, thy sister-in-law is gone back unto her people and unto her gods. Return thou after thy sister-in-law. Okay. Ipa baba Orpah kuti achimuzoti maAfrica akati ndiende munhu wozokugarira nzara ndobasina wozokupa nayo manga asina chinhu, asina murume, asina vana, asina kana chinhu. So anga akutotireka ndidzokere kumba kwababa wangu.
So anga kuvaudza kuti unogona kuenda zvei nezvimari zvinhu kune dzimba dzenyu, but chakandishamisa ndechekuti Ruth akaramba. So verse 16. And Ruth said, entreat me not to leave thee, or thou goest. I will go, and where thou lodgest, I will lodge. Thy people shall be my people, and thy God my God. Where thou diest, will I die, and there will I be buried. The Lord do so to me, and more also, if aught by death part thee and me. ndoda kuti munombobvisa Naomi muisa Mwari, muisa Kristu. Hauna chaunacho muupenyu, zvinhu zvakuomera zvinoratidza Mwari wacho wapfumudzira. Kuna Kristu haana chaanacho. Kwanza kunogona kunoita zvavo zvezvo zvaikuita zvizvo. But chii chakaonekwa naRuth chakaita kuti aramba akabatirira? Chinoita kuti aramba akabatirira chii? Naomi anototaura ega kuti vana vangu vafa, chikafa ndira. But Ruth aioneka. Asisizwe the same thing kuna Abraham pakanzi buda kumwiri yako, buda dzinza ikwako, and then unotanga kufamba uchienda, but hausi kuziva kwaunoenda. Hamusi kuona faith here. Because zvikunzi enda, obviously zvimari zvavo pangoyo zvaitoita. Tikadana kudzika naye yacho. But iye akataura kuti ndinoda kuna Mwari wedu. Ndinoda kugara pamunogara. Nekuti panguva yacho iyoyo ndofunga Naomi paaimudza nezveMwari waIsraeri, akavabvisa kuIjipiti. Akanzwa kuti kuna Mwari waIsraeri. And then obvatarisa kuti zvawaimboita muupenyu hwako hazvina kwazvakakusvitsa. So haubatirire pazvinhu, ndo zvinhu zvese zvaenda, unoramba wakabatirira pana Kristu. Manje vazhinji vedu tinoti tikabvisirwa zvinhu, tatowana opa. Mazuva ano izvi hazvisi kubhadhara, saka ndikuenda kune zvinoenda zvinobhadhara. But zvinobhadhara manje hazvibhadhare mangwana. That's the difference between God and the gods. Because he may remain silent, because if you then go kunana Shadrach, Meshach, and Abednego, vakanga vakagara zvakanaka pamoyo. Because vanga vane mabasa akanaka. But vakasarudza kuti izvi hazvina mangwana izvi. Tinogona kuzvisiya. Chatinoramba takabatirira pachiri ndiani? Ndiye Mwari wedu. Izvi so rentingadzi yashaika so inguva yacho wega. Unotaura kuti ino mwana ndikamuwana yezvichiti ndinodzoka. Righteousness haisiri kumi kuti unobvisa wozoipfeka futi. No. Haidaro. Iyi uniform inopfekwa nezvadhei. Ndosaka muchiona kuti panonzi put on the full armor of God, haina covering kumashure. Mudzimai uyaya pakanzi go and sin no more. Asi madhimoni anoti kana akudzoka so anotanga uya unokorera kuti unochirime. Hauna kuti hamuna audedzana. So zvauri kuita, wauri kucheukira, uchifuratira Mwari wako, wazviurayisa.
And the average believer then goes to the Mwari kuti mandiregere. But hauna kuverenga here kuti pakanzi full armor hapana mudzi pane backplate. Because kana watanga nyaya dzacho haumhanye, hakuna anocheuka. Constant. You stand. Hanzi nyangwe tikafa, nyangwe akauya, nyangwe akasauya, Mwari achinji. But isusu tamuredza. Kungowana kamari so. Kungowana comfort. Because mukona kuti tinofunga kuti time of war ndo yakaumba chete. Time of peace inoita kuti uvareyi. Ndosaka muchiona kuti vana veIsraeri vachinzi vachida kupinda muKenani vakabva vapiwa mitemo. Because vanozviziva kuti mukarelaksa. Tarisai David. Kungoregera kuenda kuhondo kawani. Kungorelaksa kawani. Ziso raDavid zvanga ratoenda. So ndaitirwa zvakanaka nemudzimai. And if you then go down paanozosangana naBoaz, Boaz ane nyaya yakamudza. Akamudza kuti nekuti iwe watenda muna Mwari weIsraeri, kungotenda muna Mwari weIsraeri, akakuitira zvakapfuura. So Satan akuzviziva kuti nekuti iwe wakatenda muna Kristu, kuti une allocation yegrace yaukatopiwa, kuti une allocation yezvinhu zviripo zviri kufanira kutorwa newe, but you're not patient enough. One scary move, so wakutanga kutoroa, hanzi vanozvibata ndakumberi kwano. That's verse 18. Verse 18. Verse 18. When she saw that she was steadfastly minded to go with her, then she left speaking unto them. Resist the devil. Give the devil no ground, and he will what? Akushaya kukukonvinza kuti uya kudomo. Akazviona kuti una Kristu wewe wakazvipira kuna Kristu vanokusiya. Kunyarara. Ndozva muziziva kuti iwe wakatenda Mwari atori nenyaya dzake kudhara. Asi Mwari wemanga vachikunamata kuti Mwari chaiye. I pray pane aitirwa zvakanaka muzuva ranhasi. If you go down ukanatsoverenga nyaya yarwiziswa, inini yakatomuchemedza. Because anotozowanewa zvakawanda, but she had to give up zvekwavo, kusiya zvekwavo. Tsika dzanababa vemisiyai, iwe uri kuramba wakabatirira. But yet you are expecting kuti Mwari vanokukomborera and wakabatirira patsika dzinobva dzemubaba. Saka you are lukewarm. And I will spit you out because you are not considerate. Just like that, righteousness is uniform inobvisika. Musina mari madzimai. Sorry, ndakanzi disatuti. Vakadzi, musina mari, mune mari. Mwari ndi Mwari.
Anababa. Usaite ma shortcuts. Kana mati mauya. Problem ndeyekuti hamusikuziziva kuti mazvikubukira mechi. Because once wangoti isusu inini ndega irimokudza pandakati ndazvipa kuna Mwari inini ndakanzwa madhimoni emumbavega chichema anochema ndino kuti anochema sei isusu nekumba kuenda akatanga kuchema kwewe uchavigwa nani komari makutisiya ndimwari wekudziya hama dzako ndokuchema kwaakaitengweni chindiudzai kuti ndikacheuka nhasi anondiita sei ndakazvipira because ndakabuka mechi kudhara. So kana ndakada kudzokera ndakunorowa saka chandingori nacho ndiye Kristu. Hallelujah. But I know that Sue, she's better than 7 sons. But she told probably to Naomi. They want to go to Naomi is his son. So who is so beyond the eye of a woman? Unashona kuona Naomi statue na kuzimara. Naomi never call me Naomi, call me Mark. For I am now bitterness. I went with my husband and I can't be happy. She did not even see it. She told her, but I had to statue. Hallelujah. So we want to pray right now. Hallelujah. To Mark. Deeper very much. So kuona ni mazishenya asidione necessary. Hallelujah. Begin to pray somebody. Father,